Azvitora zviri negative ndokubva adiscover kuti ukaona vanhu vachiti haugone chinhu ichi iro chinhu chacho uri kuchiita but havakufarire. There are times yekuti une chaunogona ende uchinyatsogona but nokuti kune vanhu vasingakufariri vanoti haugoni. So there are times yekuti unogona kutora mind yakuti asaka hapana zvandiri kuita yeta unonyatsodiscover kuti ana handisi kugona zveshuwa here kana kuti ndinogona but timu iri harindifarire. So there are times yekuti vasingakufarire ukashanda nawo unopedzisira usaite chaunofanirwa kuita. Why? Because vanenge vachikuti haugoni hauna chaunoziva. So munhu wese ari wired, munhu wese ari chakaiswa namari mari, but panyika patinouya pane information dziripo, pane mastandards aripo ekunzi kana waputsa ichi uri dofa una kwaunoenda. I remember ndiri grade 2 paparents day maparents anouya kuchikoro, ticha wangu akataura mashoko akandibata till today handakangani. Imagine ndiri grade 2 kudara akatodza vabereki vangu kuti hapana tsana vakadai makatenga mbudzi dzaibereka hapana chiri kuonekwa irima rega rega. It was more like a joke but aitotaura zvinobata. But today ndiri panapa teaching nation yangu wa grade 2 yangu vakurati aitoshora rimwe ticha hombe kudarika iye but inyaya yekuti ndoma standards awo ukangotadza kageographer unonga uchaenda, ukangotadza kaenglish unonga uchaenda. But ndakazodiscover kuti aiwa munhu wese ari wired mari mune chinhu chirimo. Mastandards nekuronga kwevanhu unogona kukundikana but ukadiscover chakaiswa nauri mauri, God will help you and he will see you through. So kudiscover kuti umbori ani, believing in yourself. Kuti ezvavati izvi ndiita handikwanise but inini wacho ndine zvandinogona. Hakuna munhu asina basa. But kune vanhu vanokushaira basa. But iwe uchirega kuchishayira basa. Hakuna munhu asina basa. But vanhu vanogona kukushaira hawo basa.